VP Chwenga's wife responded to a fan who asked if Mary Chwenga is being allowed to see her children. She said, the person asking does not know what is really happening behind the scenes. She explained that the family is handling the matter privately and is focused on protecting the children's mental and emotional well-being. Salabina mashoko buda itoko panapa na mini baloi ndo subscribe or like on the bell icon. There is this follower wa mini baloi anoyam comment make achibvunza achiti muri kumboratidzawo Mary vana vake here? Zvazvakanakira vana vari kukura uye vachaenda kuna mai vavo. Uri mukadzi iwe mini baloi haufaniri kuita utsinye. So uda kutiudza senyika kuti you are the good person at heart, but murume wako waunofuka kumbezi rimwe naye ane utsinye kudaro. The good thing uri mukadziwo, and soon and very soon the babies will turn. Hakuna akavimba nemurume akazonyadziswa. Unhu nemaitiro emurume wako, the real him. Takazviona pana Mary, and it's so sad kuti that's the same man you fell for. Vakadzi tine problem. Unoona munhu anonzi Mondi, but unoona mumwe mukadzi achitomhanyira kunororwa naye, motanga kupricha women what imika. Ndo mashoko anotaurwa nethis user anyatsoratidza kuti munhu uyu aiwa haana kurayirwa nemashoko anouya achitiudza aiwa mukadzi wavice president. Toona mini baloi anouya achimupindura in a calm way, anopinda achitaura anyora achiti anomutega oti, with all due respect, musataure kwamusina kuswera. Nyaya yevana haitaure pasocial media. You don't have facts whatsoever of what is being done behind the scenes to make sure their mental well-being is preserved. You are not the family spokesperson neither, so we don't report to you on the progress done. Saka uri kuda kuti ndisade vana vemurume wangu here? I love them. I spend time with them. And one thing for sure, I have never claimed to be their biological mom, and I will never do so. They know I am their stepmother, but they don't see me as such. They love me still. If they grow up and decide to go wherever they want to go, I will keep in touch with them. They love them still. By the way, where did I preach to you? I'm just sharing my beliefs and my understanding of the word family, and you don't have to have the same beliefs as me. And did I ever claim to be a good person in any of my posts? Nope. But ndinovavarira kuita a good person in this lifetime. Ibasa, but I will keep trying. Tomashoko anoitoko panapa awana mini baloi achimuonesa. Ndinoona sekunge munhu uyu anyatso kupindurika. Noda kuti angairatidza kuti munhu ane matax, munhu anouya ari heated zvekutodaro. Imbopinda mucomment section medu mudzi mafunguro enyu matudi pamusoro peresponse yapiwa namini baloi. Pinda mucomment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.